Easy. Because kuna matter which is no, but the consequences you suffer them. You understand? Because all you need is to listen. But it's a choice. But the consequences, you see them. November, December, January, every Tuesday, tandas or up to 3 muscat. And my prayer points are no. But the consequences will come. Sakapana no go to memo, one mkuru. I would memo, regard you with manam. Oh, you are in cars, but don't you get somebody you may take paper. It's fine. They don't know the room. The body is about in Daraway and Utsa, and it's Iowa. But in the outside gates, it's not only if you do Tonga. But one day, no room or game away. Room don't touch. You know, the wrong God, although my other John, another gypsy, and I might want to drink a moon, and Natasha, another moon this way. Don't look at it by way of the farmer, don't go to the chair. That's my STI. It's not STI people. I just said I don't know who you see? So sometimes when you are being told, you can see as if in the Rukuda Tonga. A church one goes church you can make a decision. And you can make a decision. What does it? That's what Zulu got out and get away no change. Akuna, you got to witness. Siga in the Caterpillar put and change. As it's a decision. It's a decision. What do you know? Okay, I have to go to Romori. So mwana wako unomunamatira because Mwari ndianoziva zviri munataunga handiti ndianoziva zviri munataunga ndianogona kukubatsira zviri munataunga kuti sezvakaita Rebheka kuti Mwari vakamuudza kuti wakatakura ndudzi mbiri 2 nations. Ndandiri kuti musevenze decision asi semfudzi mwana ari kuramba zvakasipei mungabva mamuita right over hanzi semfudzi mwana akarasika munomuita right over hatigone kuuya kumba kwenyu baba tokuti hande kuchechi handeti chakakuinza ndichechi chii mufudzi here kana kuti ndimweya muchena hanzi ndibei ndichine shungu muri kupudza akawaidze chifundisi saka kana mwana arasika dzimwe dzenguva kurasika pamwe kuziva kana kusaziva mungabva mamusiya here nokuti mwana arasika ukaona uchirasika pakadaisoka wakutonetsa wa wozi pane panotenderwa kurasika uzobvangoti apachatenderwa kurasika ndo pandarimo maita right over ichoisi. Alright, izvonzo zuro iwewe izvozvizvi kubasa iwewe kubasa haurovi kubasa ukasataura mune ukasasenda meseji because kune basa and unoziva ndikarovha kubasa there are consequences kubasa handiti but kuchechi kunonyatsa kuti kuchechi ndoita zvandoda because hakuna anogona kunditi zvakati handina penalty iri kuchechi. That's why we find the people take church for granted. Kana iwewe uri munhu ari responsible muchurch handitika you communicate with the shepherd kuti munhu waMwari nhasi ndakundika nezvakati handitika ndoziva kuti tiri kufambirana kwete kuti ngavandibvunze ndokubvunza kuti risini yacho iri kugoneka kwemwega
next time ngavandibvunze next time ngavandibvunze aiwa kana waneta nekurovha uchadzoka futi ipapo kana munhu adzoka pane chakaita aenda akaenda akadzoka pane chakaita ndosaka vanhu voenda vachidzoka tinongovatambira ona hativavharire kunze ukada kurovha ipapa 3 weeks 4 months usiku ukadzoka tonokutambira still because wauya kuimba yababa hakudzingwe munhu ndozvakukanakira ndosaka uchiona kuti vanhu munotora chechi zvamunoda because moziva kuti kumba kwababa indingoti mufudzi chete but handisiri muridzo chechi you understand iwewe ndiwafana kuziva mweya wako kuti mweya wako wakakukoshera kuita sei kuti ugare padhuze nemufudzi auziva zvinotaura vanhu ava ukavabvunza kuti konhasi sei komazvanoseisingaona auzizive zvamutaura okuichake no I'm not a delivered now kuti ndichizvitaura pajesu hamuzizive vava kunokandwa mabara mabhambo nevanhu yava zvamunoona but what do we do ichi chibasa ichi ikaitika chichi kutaura kufuwa ukabvunza mafundisi vazhinji vanokudza kuti handaraiti even inini ndaraiti tofanira kuramba chikubvunza kuti sei mutengo kuti mwana akahwana ubva kuti cha sei museri kwamazuva obva adzoka kuti cha sei musiya kwamazuva aiyo takafanira kuziva semufudzi wakuziva kuti ihwa yangu inouya 2 weeks yobva yaenda kana yakuwara uko inodzoka ichiita sei futi ukauya tongoinesa tobva taita sei toziva kuti ichadzeitaenda ndouya tongova rutini yake hatina zvatingaita hatingakupfudzi kuti kokoenda kokunokwadza unoita sei as long as usati waziva kuti kunokwadza tongoti gara chikugamisha zvazviri izvozvo kana ukatondikandira mapfumo futi bhozi vazhinji vacho munokanda mapfumo last Sunday I think ndakatsura munhu ndikati iwewe nyaya dzako dzokuti ukazona ndozosvika pokubudza kuti Zulu nyaya yako yokuuya chechi yatanga hapana zvauri kuita handiti kai because kune mapfumo anokandwa handiri kunyatsonzwa kuti ndikasuduruka pamunhu uyu anokuwara but iwo ya comfortable kutouya intercession yaita se yapfuura yeti chechi inotangira paintercession mwari vane zuva here ravanzwa voice rako paintercession hakuna zuva ravanzwa voice rako paintercession saka ndikakutsura next wobva wadzokorora futi ubva dzokora ndoita sei ndofanira kuzombotanga kuti maybe ane mumwe mufudzi waari kuita sei waari kuteerera maybe ane kumwe kwaari kutanga adya ozouya saka handina zvandingagona kuita ndinosvika panguva yekuzoti kuti ndisanzi ndinotaurisa ndochinyara when the consequences hit on you zvinogona kukushandura kana zvinogona kuita wese hadzisi hwai dzese dzatakatummirwa dzinofanira kuteerera I don't know kuti mapindurika here baba asi mukupulanda wakukunekira kutakuona ndokuita sei haiyoti uri wangu ndokuhaka vamwe vese ndogona kuoneka but iyo ndokuhaka wako wapindurika hoi mati muzoda 1 on 1 aruda 1 on 1 to go fit but the honest truth is semufudzi ndine pandodhumira nekumasinga maboundaries kasinga dani handiti zvakafanira kuti ndikakufonera ukasadaira foni ndatoita pano handisina zvautagona kuita because kusandidaira kwako iwewe it's a statement kwandikuti asingataura newe ibva pandiri asika kukuona saka iwewe kana wakuzoda ndouchaita sei ndouchaona ndikarame chikufonera uchindigara uchindigina ndokarame chikufonera toita kuti zinzatotacha saka pamwe pacho I have to accept kuti vari kuda space yavo tokupa space yedu kana mazoona kuti space yatapiwa yaita exhausta dho rakavhurika ndo panorwadza yekuita mufundisi because dho rako rinoramba rakavhurika every time. As the father of the prodigal son, you are bound to accept when he comes back.
ende kune vamwe vanhu kuti anofana